Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi kushaya nyadzi ndinokuziva mukoma. Izvi zvandakaita ndokunonzi kushaya nyadzi. And I'm not even ashamed of what I did. Shuwa motikari yandiri kudrive imotikari yandakatengerwa nabosi vangu. Mushure mekunge ndatengerwa motikari iyi ndokubva ndachizoudza murume wangu, but motikari iyi yakatomboenda ikanogara kumba kwemaparents angu. Baba naamai vangu vanotozviziva kuti imotikari yandakatengerwa nabosi. Murume ndainge ndakagara ndakamuudza kuti there is a possibility yekuti kubasa uku I can get a promotion. Akabva ati, wow my baby girl, that is why you've been staying awake all night. Kupiko mukoma. Ndinenge ndakangogara hangu palaptop ndichitaura nabosi vangu tichiita aya anonzi masex chatting. Ukuwo kumudzimai wavo vanenge vachimuudza kuti vane mamwe mabusiness proposal avanenge vari busy nawo, but she does not know kuti tinenge titori busy tichitotaura zvedu. I have been sleeping with my boss ever since he told me about this promotion. Mukoma, amai vangu vakanditi, ewe unofa usina chawe nacho kana ukada kutevedzera kuti vamwe vanhu vanoti kudii. Vanhu vose ava vakapfuma unofungidzira kuti vakangopfuma here vasina kumboitawo zvimwe zvikiribidi. Vakatondipa maexamples evamwewo vakapedzera vatoroorwa kunyangwe nemapresident, but vakatombotanga vachishandira mapresident. Vakati dai vanga vakada kutevedzera kuti vanhu vanozoti kudii, zvimwe kuda vangadai vasina kuzomboita mari se dzavanonzi vanadzo. So that is what I have decided to do. Handisi kuda hangu kuzopinda panyanga. I am cool with it and my boss loves me because I told him kuti I am cool being a side chick. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi inini I am cool being a side chick. Asi vazvitaurira vega. Hanzi inini handina nyadzi, kunonzi kushaya nyadzi ndinokuziva. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndoda kureururawo kuti last year muna August ndakamirawo pamberi pechurch ndichipa testimony, but testimony iyi yandakapa mukoma yainge iri yenhema, not like zvinhu zvacho hazvina kuitika. No, mukoma nashi business rangu riri kuflowa, ende kubva zvandakatanga kutevedzera nzira dzechivanhu, business rangu riri kuflowa nedzimwe nzira dzekuti I can't even explain. Kubva zvandainge ndakauya kuno kuSouth Africa ndikatanga kuitawo basa rangu randinoita, zvinhu zvangu zvaitsanyatsokufamba mune zvakanaka. Saka pane mumwe mudhara uyo wandainge ndichishanda naye. Mudhara uyo aigara achingoti kwandiri, unomboziva kuti kudii mufana wangu, kana ukauya kuno kuSouth Africa unenge utori musango ende unenge wakatoya kuzotovhima. Saka iwewe kuti unge uchikwanisa kudirirawo nekuti ukabata mari iyoyo inoshanda isazongopepereka ichitorwa nemhepo. What you need to do, chimbozamawo kukanda bute pasi. Vaiti vakandipa ndobva ndatoti in the name of Jesus I reject and I decree that no such thing will ever happen in my life. Vadzimu vakati manje tikuda kumbokutambisa bhora risina mweya. Koma ndaiti ndikabata mari mangwana ndobva ndafonerwa nemukadzi kumusha obva ndiudza kuti kuno katisina chikafu. Ndatumidzira mari ndambosevha zvimwe zvimari. Ndakambobirwa 10,000 rands just like that mukoma. Ndakangobirwa ende mari iyo ndochira kuti ndakaibirwa sei, but ndo zvakaitika. Kudzamara ndichizoti zviri nani kuti ndimboedza zvandinoudzwa nemudhara uyu kuti chimbopota uchikanda ubute pasi. Ndakaita saizvozvo mukoma nashe, ndikabva ndatorota vamwe sekuru vangu. Sekuru ava ndakavarota vachiuya kwandiri, vakabva vati ivo vainge vachida kuzviratidzira kwandiri kuti ivo ndivo vanondichengetedza uye zvekare ndivo vanga vagara vachindipa mari kushava kwose kwandainge ndichiita kuda kwavo. Saka ndakazotanga kungobata mari mukoma, zvekuti kana vanhu vakatanga kuona kuti murume uyu ava kubata mari, you won't even believe. Handidi hangu kutaura zvakawanda mukoma, but
ndava kuita zvematenda muno muSouth Africa. Ndava neimwe mari inotyisa, saka ndakazosimuka ndikamira pamberi pechechi ndikanyepera chechi yose. Ndakanyepa pamberi paMwari, in which it makes me feel very guilty, zvekuti kana kuenda kuchechi ndava kunzwa ndisingachadi kuenda kuchechi kwacho, because ndakamira pamberi pechechi kudaro. I then lied to the whole church ndikati pandakaenda kumba kwava mufundisi ndikanonamatirwa. That was the beginning of something that was great. Saka vanhu vose vakatotanga kutoimba, vanhu vachitotanga kutonamata, vamwe vachichema, vachitochemawo kuna Mwari wavo kuti dai Mwari wavo akwanisa kuvarangarira. Izvo kwaane mukomanashi. Ndiri munhu akangozvienderawo hake kun'anga ndikabetserwa. Ndaifamba neusiku. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakamira pamberi pechechi ndikapa testimony yenhema ndikati kunamatirwa kwandakaitwa namamufundisi ndo kwakakonzeresa kuti ndizosangana nemagood luck kusvika ndava kutanga kuita zvematenda. Asi hanzi ndakaenda kun'anga ndikanobetserwa kun'anga ndikagadzirisirwa chivanhu chainge chiri pandiri. Vanganiko vanoita sezviri kuita mukoma ava, zvekuti kuchechi vanenge vachiita sekunge he is just receiving normal blessings, but in the background vanenge vari busy vachifamba vachienda mudzin'anga dzakasiyana siyana. Let us try to speak with him in the comment section. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi. Hanzi mukoma, ndodawo kuziva kuti izvi zvandakaita zvinosungisa here. Ndakazotokomisidzira ndava kusada kuteerera mamwe mashows aTete Tilda, because ndinozofila guilty pose apo pekuti kana kuri kunzi padomestic issue, kana paine munhu anenge achiblame partner yake kuti ndiye akaunza chirwere mumba paya pavanoti munombozviziva here kuti zvinosungisa kurara nemunhu uchizviziva kuti you are HIV positive. Hana yangu inorova. I have been avoiding her shows apa ndinovafarira sei. Saka izvi ndo zvakaitika kwandiri. I lied to my girlfriend that I am not HIV positive. Ndikamutapurira chirwere. Munhu ari soft mukoma. Saka mushure mekunge azoendawo kuchipatara paainge aine pamuviri akangochema, but she accepted the situation. Akangoti murume wangu ndo zvavapo, totongoita serious nekunwa mapirits. Akazoti arara mukoma. Ndakachema, ndakabuda panze, ndikagara panze, ndikatanga kuchema kuyeredza misodzi ndichiti hei mwana wevanhu. Ndakamukanganisa, ndakamutora ndisingatozivi kutoti iye ainge achiri musikana chaiye. Ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda anondinyepera. Kubvuma kwaakaita kuuya kuno kuSouth Africa, ndakati hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna munhu angambobvuma kungouya kuSouth Africa kuzototanga kutogara nemunhu waanenge asingazivi. Izvo mukomanashi, she was being honest with me. Kuti ndige ndichimuudza, ndakatya kuti ndimuudze kuti shamari inini I am HIV positive. Ndiyo confession yangu mukoma. Ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinosungisa here izvi zvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvinosungisa kana kuri kunzi ukarara nemunhu uchizviziva kuti iwewe you are HIV positive, worara naye oregedza kumuudza kuti iye ange achizoita a proper decision. Ko makangodii kuti vange vachitora mapirits ariko mazuva ano awo avanoti anodzivirira, kana kuri kunzi unenge uine partner yaunenge uchirara nayo anokubetsera kuti usazobatirawo HIV. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, makadii zvenyu? Ndauyawo pano kuti ndige ndichizongopa vamwe varume kunzouko yambiro. Ndine varume vakawanda chaizvo vanondinetsa each and every day kuinbox kwangu. Varume ava vanondinetsa vachida kudanana neni, asi chavasingazivi ndechekuti even though I am a slay queen, but nditoriwo nemission yangu. Ndakainitiatwa mune zvinhu izvi
zvehuslay queen but ndiri kusaidi resatanism ndichiita zvehuslay queen ndakainitiatwa when I was still in high school. Saka varume vazhinji vanongoti kana vakaona musikana anenge achizvitwekera hake patiktok vototanga kutoti takarasima naye kunyange vari varume vevanhu. Ndinoseka zvangu because inini munhu anenge achitaura neni kunyange imi mukomana ndisati ndauya neconfession yangu ndakatombokuonai paglass muine zvamainge muchiita ndikati uyu ndoda kumbotaura naye chete. Saka ndinotoona munhu wandinenge ndichitaura naye muglass ndine that spiritual gift kana ndiine mission yandinenge ndichida kuita. Saka varume kunyange vari varume vevanhu ndinotovaona vanenge vachindinyepera kuti I am not married ndobva ndati okay dear it is fine. Saka munhu iyeye ndinozotosvika pakumuparadzira marriage yake simply because anenge akandinyepera. Asi munhu kana akauya kwandiri achiti iye anenge achida kudanana neni just to kill time, aiwa ndinokwanisa kana kusazombomukanganisira life yake. Ndakakwirirawo kukuwadzana and growing up I was obsessed with makeup and pretty things. In form 3 I started dating older men. By form 4 mukoma ndainge ndadanana nevarume I think vanosvika kuma 30 something. That was when I met this other woman. Mukadzi uyu handikwanisi kukuudzai zvakawanda pamusoro pake because iye ainge akatoroorwawo nevamwe mufundisi vamunotoziva nezita, but vamufundisi ava vainge vasitorina simba nekuti dai vainge vaine simba vangadai vakakwanisa kuoneswa naMwari wavo kuti he got married to a satanic woman. Saka mukadzi uyu ainge aine imwe imba yainge ainayo in secret kuGreystone Park uko. Saka aiti kana aine musikana uyo waanenge achida kuinitiata mune zvinhu zvesatanism waitorwa wobva wamboenda wobva wanogara ikoko kuGreystone Park, a very beautiful house with so much privacy, high wall CCTV, and they can be maybe 3 to 4 girls that will be staying there pamunenge muchiitwa initiated. So vabereki vangu ndakavaudza kuti ndainge ndawana basa rekushanda mumba kuGreystone Park. Even sisi vangu pavakati tikufanira kuti tinge tichiziva pacho pauri kushanda tinge tichizivana nevanhu vaunenge uchishandira, ndakavarambira ndikati later on not now. Vakangoti alright paribo. Saka ndakazoenda kubasa izvo ndainge ndichitoenda kuno initiatwa nethe Zimbabwean high priestess. I was very lucky because vamwe vakajoiniswa satanism they just get initiated by a normal satanic person like me, but inini I was initiated by the high priestess. And when I was being initiated pane kamba yakauya ikabva yachizopinda mandiri. Takaita 3 days tiri pamutsanyo kiki. I laugh a lot kana ndikaona munhu anenge achisangana nemaproblems. Munhu iyeye kana akanzi chimbotsanya otoona munhu achita zvekuzengurira. Asi kana nevakomana isu tinotsanya. Satanism is not a joke. Yai mukoma pane pamwe pandakambonzi ndinge ndichitsanya mwedzi wose because ndaifanira kuti ndinge ndichinoataka imwe couple kuCape Town, but vari maZimbabwean they were not supposed to remain married. Vanhu ava vainge vakachata vakangoitawo chicourt wedding. Ivo vaitozvishora kuti havana kuita like the type of a wedding that they wanted, but chavainge vasingatozivi ndechekuti on the husband's side they had broken a generational curse yekuti hakuna anofanira kuti ange achizochata like a white wedding. Saka panonzi a generational curse has been broken panouya machallenges, then after machallenges panouya a multitude of blessings. Saka when they were still in that situation, that was when I was told to go and attack that couple by dating the husband. Ndakaenda kuya ndiri pamutsanyo mukoma ndiri mundege ndaita kuziya nenzara ndichita kubvunda. Even when I was stamping my passport, the immigration officer of South Africa just looked at me because ndaita kubvunda nenzara. Akangonditi are you a drug addict? Ndokubva angotarisa zvake kusaidi ndichiita kudedera but ndainge ndichinzwa nzara. So izvi ndikuzvitaurira kuti kudii I just want to help other people vanenge vachisangana nemaproblems mulife mavo kuti kutsanya
kunobatsira. Kungotsanya even usina zvaunenge uchiita zvinokubatsira because it makes the spiritual person to be strong. Zvino imi kamuri vana Food Kill Me, ko mungazokwanisa kubetserwa sei muri vana Food Kill Me? Ndokusaka vanhu muchingogara muchingokomplaina nekuda kwematambudziko anenge asingaperi, yet isusu tinototsanya. Dzimwe nguva tinototsanya zvekuti unoita sekunge uchafa nenzara, like that time when I went to Cape Town. Asi ipapo during my initiation I only fasted for 3 days. Pakatsanyiwa mukoma. Taiti nguva iya yekuti now tava pabreak, tisati tadya just light foods, taipiwa ropa rinenge rakabikwa riri ropa rembudzi uye zvekare neropa rekumaperiods randainge ndisingazivi kuti rainge riri ropa rani iro ratainwa, rimwe racho rataizozora mumusoro. This we did for 3 days during our initiation. After that, that was when I was told kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotanga kuita masacrifices angu. Mukomanashi, I was told kuti I was supposed to start with my own mother. Amai vangu vakasvika pakuonda because each and every night ndaitomuka, but ndaimuka in the spirit, ndiri inini, but ndaimuka in the spiritual world. Ndobva ndachizoenda kuna amai vangu, ndobva ndatanga kuva yamwa ropa, ndaishanduka, ndobva ndaita kamba iyo yakapinda mandiri, but ndaizoshanduka mushure mekunge ndapinda mumba, ndotonanaira ndokwira pambedha, ndobva ndatanga kuva yamwa ropa. Amai vangu vakatanga kurwara because kana ndaita sekamba kudaro, kana ndikakuruma ndichikuyamwa ropa, ndinenge ndichisiya sort of like poison kana kuti mabacteria anozokonzeresa zvirwere zvakasiyana siyana zvisingarapiki. Saka mama vangu vakarwara kwenguva refu, then after that ndikabva ndachizotanga kuyamwa zvekare ropa rababa vangu. Kubva ipapo mukomanashi ndipo apo pandakatangawo kupiwa mari zvekare, ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizogara kunonzi kuBluff Hill uko kwandichiri kugara, but ndinogara nevamwewo vatinongoti maspiritual parents angu, but ivowo masatanist vakaritaya. Basa ravo ndiroro rekuti vanogara nemaspiritual daughters nemaspiritual sons avo when we are being groomed for different missions that we need to complete. Saka ndiyo nyaya yangu yandauyawo nayo. Ndangomuka ndikaudzwa kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizokupai confession yangu mukoma. Ameno kuti ndaudzwa kuti ndige ndichizviitirei, but later on maybe it is going to be revealed to me because ndinokwanisa kungopiwa assignment, ndinokwanisa kungonzwa voice rinotaura neni, voice iri kana rataura neni, then ndinofanira kuti ndige ndichizoita zvandinenge ndanzi ndige ndichiita, sort of like a calling. Turning back to my original mission, so this is my true assignment. I am used in the satanic world as a sex bait. I am a sex bait in the satanic kingdom. Ndinodanana nevakomana vamwe ava vanenge vachiri kukura ava. Vazhinji vacho vanenge vari gifted. Some of them they will be going to Bible college, some will still be in Bible college. Ndinotongoudzwa kuti enda kukwekwe uchanosangana nemukomana akadai, so kana ukapfeka hembe dzakadai but dzinenge dzanamatirwa nemamwe masatanist, ndinoenda ndakadzipfeka hembe idzodzo kana kungoenda nadzo dziri mumonaki, then I stay there kuzonosvika ndichizonosangana nemukomana uyo anenge aine calling yeupasta. Saka ndinozotanga kudanana naye, ndichidanana naye kudaro ndinenge ndichitomutorera chipo chake. Some of these were supposed to start powerful ministries that will bring people to their God, but we do not allow that. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma azvovedwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi vamwe venyu ndinotokuonai pamaglass ndisati ndataura nemi.
yo zvakangooma hazvo vedu we. Let us talk about this issue in the comment section. Pane imwe message iyo yandanga ndakatumidzirwa namukoma vedu, but vabva vati mukoma musazoposta nyaya yangu, but ndazovakumbira vakanditi it is fine, mongoita zvokungonhonga. Saka ivo vari kuti he was working as a bodyguard for some of the most powerful cabinet ministers munyika medu. Hanzi vane zvinhu zvakawanda zvavakasangana nazvo when he was working as a bodyguard. Hanzi vakamboenda nevamwe minister before my elections, vakaenda kudombo shava vakanosangana neimwe ng'anga. Vasangana neng'anga iyoyo, hanzi mune imwe motikari yavainge vainayo, hanzi makaburitswa coffin, asi mucoffin umu mainge muine bere rainge ririmo. Bere iri hanzi rakabuda rikatanga kutaura, asi havana kukwanisa kunzwa kuti bere iri rakataura kuti kudipi, kuti ivo nemamwe mabodyguards vainge vakamira kumotikari vachingoona zvose zvainge zvichiitika. Zvekare kuenda kuMozambique nekumalawi, minister ivavo hanzi vakaenda kumalawi vakanorara pamusoro peguva. Saka vakati zvimwe zvacho musazoposta because they are too sensitive. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi before my elections kwakaendwa kudomboshava, apa vaiva necoffin rainge riine bere mukati, bere rinotaura. Ozoti munhu iyeye unga campaign against that person aanenge ari makwikwi. Let us talk about this issue in the comment section.